madokachere mabuja tauya anonhaudza nyasi zuwa rochimakumi matatu mwedzi uno wagunyana takutopfika kamwedzi wacho ndore kupedzisira mangwana tatova neumwe mwedzi aidi gore ratekaira ipapa nyasi nyika yeBotswana iri kupemberera makore makumi mashanu nosere 58 pachirungu okuzvitonga kuzere tikuti makorokoto tolinga munhaudza nyasi mapurisa ari kuramba achindonangidziwa tugune kuti ndio ari kukonzeresa kuita mutsepwede kuri kuitika nevanhu vanoita zvokucherachera mugodhi nzvimbo dzokwamutoko kusvikira kwese kumudze ipapa kwai mapurisa ari kutoenda koti tipei mari tireke kugokunetsai, tipei mari tikuchengeterei, tipei mari tikuchengetei. Zvese izvo zviri kundoitiwa nemapurisa ari kunenedzewa. Regai tione kuti wakuru wemapurisa wachagoita sei nokutoti paakanyangaritsa ukatoona kumwe kusimba kunoita vanhu vava vachiita mutsepwede nokuita zvavanoda munharaunda dzevanhu zvinokureketera kuti aiwa vari kuziva ipo wakatsika kwaye ukaona benzi rikakuti ndinokurowa riri kuziva zvarinenge richiita. Regai tione kuti zvichasvika papi zvakadandi. Tikaringa nyaya dzekumatare dzemhosva ipapa wanhu 15 wokubudiriro hwakasungiwa mugore ra2023 kutanda kwegore wabuditsiwa mujeri kwasara vamwe 10 waribe kubuditsiwa waribe kunzi waribe mhosva. Regai tigoramba tichiona kuti ichapera yakaita sei nyaya yacho tinenge tichindokunyepai. Utindori kumatareko Amos Chibaya OCCC uya nyasi anga apuwa bhero kamuro madhora $50 vaenda kobhadhara achindobuditsiwa kwaakusungiwapo kare nemapurisa pati arizikana kuti ari kunenedzehwei kana kuti ari kunzii. Regai tigoramba tichiona zvava zvaburika pachena kuti wandomubuditsa hawo kuti dare rati aburike pokare nokuti hurumende iboye mari madhora $50 iwayo yaatoenda iyo pakanyangariwa. Regai tirambe tichiona kuti zvinenge zviperera papi. Tinenge tichikunyepai kana paino zvimwe zvinenge zvazoreketeka kuti mhosva yacho njei yaari kunenedzewa. Tiri kumatareko pokare Nhamatai Kwekweza Robson Chere naSamuel Gwenzi nyaya yawo yanzi ngaimbomira inozobenuka kudare zuva rochi22 mumwedziwo watiri kubata iyo. Kwai nyaya yaita kuti zviendesiwe mberi kwai muchuchisi anga aribe kunhadzirira wakomana unobva waita kuona kuti aiwa paribe nyaya apa paribe nyaya vanhu vari kundoita hawo mutsepwede kuti zvinhu zviite kushisa vanhu. Asi regai tirambe takaringa ipapo kuti zvinoperera papi tinenge tichikunyepai mabuja. Mapurisa gotoreketa kuti asunga pokare taurai Prosper vanhu vaone anga achizviti ndinonzi dhokota Prosper Mpofu pachipatara chomupiro takakunyepai paya kuti akapuwa bhero kunonyasi asungiwa pokare aripo pachipatarapo chomupiro achiita pokare zvekunyepera kuti ndichiremba. Orerere mabuja kuno apa bhero acharipuwa baheno kuti achaita sei. Asi kana wari wakuru wari kumutsigira regai tione kuti nyaya yacho wachaita sei kuti ireke kugomunamatira iyoyi nekutoti pano zvimwe zvinenge zviripo apa. Regai tinoramba takavhura dziso chatakadzidza muZimbabwe kuti paribe chinhu chinondoitika kwai ukagona kahamba kakwira pamuti woziva kuti pane akatsvetsa ipapo. Regai tirambe takazviringa izvi kuti zvinopira sei tinenge tichikunyepai. Matare edzimhosva hatifadza asi achitirwadzisa pokare kwaburika nyaya yekuti kuna vamwe vatsano wakarambana nomudzimai wavo bvawapowa ndio wapwere wairi wasikana wabvana kwai mwana makore 5 kuno wanga ari kuita kuwabhinya kuwachinjanisa kubhinya wapwerewo wamuwanuka dai wandoitawo kucheka hawosi yakadando kuti zvireke kugoenderera mberi. Ipapa andopuwa makore 30 basi ekugara mujeri kutoti dai watoita kumupfikira kumupa upenyu hwese kairi chaiko kuti agare mujeri areke kugoburika zvachose apfire imomo. Izvi zvinoita kuhwadza kusvinu. Regai tione kuti zvichaenderera mberi chere kana kuti zvinenge zviri kudini. Matare edzimhosva nyasi anga akaita kuita kuzara chaiko kusvinu wanhu
wanga waripo wanosvika wasere wekubazi rinoita zvomapasipoti waaendesiwa kumberi kodare, wachinziwo wakaita basa rokuti wapeka vanhu vokuCameroon vanosvika wana mapasipoti. Ipapa pari kutonzi panga paine vamwe kunyange nevanotsvaira chaivo wanga waripo pavanhu ivavo. Unobva waita kuona kuti dhiri racho ranga rakaita kunyangariwa manduwe, ukaona richibata kubvira kune vanotsvaira kusvikira wari mukati kati chaimoziva kuti pakanyangaritsa. Rekai tione kuti vachapuwa makore mangani iwawo kana vabatiwa nomhosva. Rekai tinenge tichikunyepai mabuja. Wozimparks wanoita zvokuchengetedza mhuka dzomusango waari kureketayo kuti ipapa waakuita kurwadziwa fani. Nyanga dzonzou dzawainadzo dzaakusvika matani 130, 130 tons pachirungu. Apa kwaiidzodzi wakada kudzitengesa dzinokona kuwapa mari inoita mamirioni 600 million US dollars pachirungu. Unobva waita kuona kuti pakanyangaritsa apa. Asi rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei. Tinenge tichikunyepai kuti pane zvimwe zvinenge zvaitika nokutoti nyanga dzonzou pasi rese dzakarambidziwa kutengesiwa nosangano roCITES, Convention for International Trade on Endangered Species pachirungu. Unobva waona kuti rekai tione kuti zvinosvika kupi. Tikaringa iyo nyaya yaZiggy anetsa muvanhu mumu. Masitoro mamwe akutoramba Ziggy kuti achiite zvokuuya. Mamwe masitoro akuti aiwaba Ziggy mushini yakapfa, kwai tiri offline, tiri bemasaisai, chino wari kundohwanda nokunzvenga kuti paireke kugoita vanhu vakawanda vanouya kotenga nomaZiggy. Unobva waita kuona kuti mushaya wanhu akaita kuti vanhu vashaye chokubata idi wendo huno heno mabuja. Ipapa zvimwe zvitoro zvaakutoita kuti munhu anokona kutenga chinhu chibodzi, ari kubhadhara noZiggy wotenga chinhu chibodzi, ari kubhadhara nochinotenga chinhu chibodzi. Ndipo unoona kuti pano nyaya chaipo. Rekai tirambe takaona nokutoti wazhinji waakutosha kuti zvinhu tinobenukapo kare kunyaya 2008 nzara yegore riya. Wakomana nzara iyai tinodaba kana kuifunga, unoita kubuda tsungununu nokundoifunga basi uribe kuiona uchindofunga kuti wakomana ipo tabva. Ndokwataakubenutsiwa pokare mumasitoro manje munenge muribe zvinhu zvaakuwanika panze pokare. Nyika yedu yakaita kunyangariwa wakomana. Rekai tirambe tichiona kuti wanoikona chere kuinhadzisa iyoyi. Tawadziwa kwaimwe akasiya basa rokuita mutongi Selonare anomakore 70 apfa, akatanda ndiye kuita mubati wechigaro mukomisheni inoringana zvokugarisana kusvino, Peace and Reconciliation Commission. Pakanyangara kuti mweya wache uzorore murugare. Ipapo pokare wamonzora heno zvawakaitana naSimba Chikanza woZimai. Wari kundonenedzera naye wagondipindira, uyo achito wagondipindira, unobva waita kusaya kuti nyaya yacho yakambotangira papi. Asi chatiri kuziva pane zvinhu zvakaitika zvaita kuti vanhu vavo vauye padande mutande vachiita kuita kumarana. Tinenge tichikunyepai kana paino zvinomusoro zvaburika pari zvino. Aiwa kuchindori kutungana kombudzi. Rekai tirambe takazviringa zvinopererepi. Vanhu voZimbabwe vari nyika dzakaita soZambia, Britain noAmerica waenziwo wagoite kunhadzirira kuti makuno yano peno gore rinouya riribe kupera vanokona kuvhurirwawo muzinda wokuti waendese mapepa awo mapasipoti, iyo mapasipoti matsvaya. Mukationa zvadari muziva kuti wakomana waya watanda waita kuteya homwe dzenyu manduwe nokutotika kwaika inenge yaitiwa kunze iri kubva yajiwa mari tsvinu. Pakanyangaritsa wakomana. Asi rekai tirambe tichiona kuti zvinosvika chere kwese ikweyo wari kuda kuti zvisvike zvichiita kuhwadza vanhu kudari. Tinenge tamba takaringa, tinenge tichikunyepai mabuja. Wamwe waraita makwai padande mutande wagoti kwai akasiya basa kumasoja, iye Lieutenant General Rugeje
iye uyewo ZANU-PF iye uye payapona imwe tsaona pokare heno kuti mabhaudhi ovhirira chiaita sei hey rekai tione tapotsa taenda pokare paipo pamuzinda kawo ZANU-PF paitoseka papa asi rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvi tinenge tichikunyepai. Nozuro mutambo yebhora yakatambiwa Bhikita noManika zvakandoita kutsikidzana kepekepe noyadha zvikandogwedzana kabodzi ipapo chikenini wakomana huku wakati haiwa ana mambo tinowarigira pasi, ana mambo wakapunzumuriwa mhanduwe 2-0 unobva waita kuona kuti yes pakatambiwa bhora apo. Chegutu Pirates maPirates akabva ajiwa noTel 1 ukaona zvakadari izvi rekai tirambe tichizviringaidi tinenge tichikunyepai kuti zvichatekaira sei kumberi kumu. Toringa dziri kuitika pasi rese kutandira muSouth Africa. Hurumende yodunhu roGauteng yagoreketai kuti kuribe vanhu vachabhadharwa mari dzokunzi kwaita kubenhenza mari dzenyu dzamakabhadhara dzomaito kwai yakapfa yakarodha mhanduwe. Ndipo unotoona kuti mangwana wakaita chimwe chirongwa chinoramba chinosaya anobhadhara nekuti munozoti pamberi papa yapfa yakarodha. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Ipapawo pokare mapurisa omudunhu roGauteng ari kuita kuhwadziwa fani nokuti basa raita kuwawandira kuwamomotera nokuita kuwazarira pese pese nokunyasi kwaita vanhu vapfurana panotengesewa zvinhu pamasitoro opaNico Way kunzvimbo yoBryanston. Rekai tione kuti zvinosvika papi zvakadari asi zvinorwadza. Ndozviya zvinozoita kuti vanhu wokumusha kweduku wagotande kureketa kuti muSouth Africa pfuti inondorira pese pese kuita kunge zvinogara zvichiitika. Ticharamba tichikunyepai mabuja kana paino zvimwe zvinenge zvaitika. Kwai nyika yeEquatorial Guinea pabodzi pono nyika yeGabon izvezvi dziri kudarero pasi rese International Court of Justice pachirungu dzichiita kukaramatana kuhwira iyo zvitsuwo zviri mumhera maomo zvino oiri yakawanditsa. Kwai mwe wese wari kuita kuzvida kuti dai wandobatana kuti imi ngaitiite chibodzi tiite tese tichere tese tichibva taboya tese mari yatengesiwa tichibva taita hafu kam ndozvinoita wanhu wabasa wedu uyo woita hafu zvese tondoita hafu aiwa vari kuda zvese ndipo munotoona kuti ndopanotandira ipapa kuparara kwenyika dzomuAfrica totadza kuita chibodzi takabatana panoita kurwadza. Nyika yeNigeria kureketa kuno yaisa masoja nomapurisa zvinoitiwa kuZimbabwe zviya kuti kwai kudaita vanhu vadaita zvokuratidzira takutoisa masoja nomapurisa unobva waona kuti paribe chizvinidi. Rekai tirambe takaringa kuti zvinenge zvichipera sei asi pakanyangara apo tinenge tichikunyepai kuti kuno zvimwe zvinenge zviri kuitika. Nyasi dandemutande radoka richihwadza kuringa nokutetekera nyaya dzowanhu wokuAfrica kunyanya dunhu ropa mabuda zuva kuAfrica kuku wanoita zvokutaura mureketo weChiswahili. Kwai ipapa vari kuita kuhwadziwa nokuti kunyika yeLebanon kwavanga vari kusenza sowabva nawo basa wari kusenza mudzimba kutsvaira kuwacha kudiwa kwai wakandodhambiwa mhanduwe kundosiyiwa warimo kubva pabhombiwa iyo Lebanon noIsrael aiwa wari kundosiyiwa wakadando. Wanhu wochiarabhu wavo wachibva waenda kuDubai wachibva waenda kuno nokuno iwo wachisara kwai paribe ari kuvatakura. Unobva waita kuona kuti nyika dzomuAfrica dai wakuru kwedu anoganda kuusu waita zvinhu kuti zviite zviri nani zviri kuitika zvizvi. Umwe akambotamba NBA zvakanyanya Dikembe Mutombo kwai nomakore 50 apfa ngaazorore achemurugare akaita gomarara ropfungwa kuti ngaazorore. Ipapa akahatikidzwa kanyasi kari kuita kuhwadza mhanduwe kukareketa nozvako nokutoti chikwata choManchester United chakachestiwa chikazvuzvurudziwa chikaita kuumburudziwa kusara chashena kuita katondo mhanduwe mwiri wese kugwedziwa tutatu novafana Tottenham. Unobva waita kuona kuti pakanyangara iwo wosangano rikutonga kuManU board pachirungu rabva rereketa kuti haiwa tinaye Ten Hag achiripo tichiri kumuda zvakanyanya tese tiri kumuziva tiri kumutsigira. Wendo huno
rekai tione mhandiwo kuti zvinosvika papi. Zvikaramba zvakadari muziva kuti pane anogwapo. Takadaro rekai tigumire pano mabuja. Ndini wenyu Mhandiwe Onau.